kutaurika yemukomana Greatman nemudzimai wake nemuchato wavo. Zvinhu zvokuti vamwe tinenge tisingade kutaura because ukada kutaura unogona kunzi uri kuita show off, wakada kutaura unogona kunzi uri kushamisira, but tichangoti fambei nekajeni kachona kusvika patasvika apa kuti munyatsonzwisisa nhau yaGreatman yamakudai kundikanda mukati menhau kuti kwanzi mari zvakazodini ndikutoshewe kuti iwe am I involved. Tomboti rewind mbijana. Greatman uyu asati akutombozikanwa kuti Greatman akaunzwa kwandiri naMr Bwanya. Aunzwa kwandiri naMr Bwanya aita zvekuimba achifamba marodhi achiimba achidini. Ndobva inini munozva kuti ndiri munhu anoda zvekubatsira chaizvo, ndine mwoyo wokunzwira. Ndobva ndamunzwira situation yaive nayo. Ndobva ndataura neinonzi Ringing Drive kana muchiziva, it's a company here inodriver dzimota. Ring Drive vandibata vakati what can we do kuna Greatman? Toda kubatsira, toda kuti titenge an electric wheelchair paya. Ndobva ndaenda, ndini ndakaenda ndidonyatsoti munyatsonzwisisa. Ndobva ndaenda kuRing Drive bva tanonyorerana pasi. Ndobva Greatman atengerwa wheelchair yanga iri worth 25,000 if I'm not mistaken, according to Ring Drive. If I'm not mistaken, they will correct me. Yatengwa ngirikini wheelchair iya. I worked ku Ring Drive ndichishandira wheelchair yaGreatman. Ndoda kuti mubate ipapo, ndichishandira wheelchair yaGreatman out of my own help. Ndichiadvertise Ring Drive, ndichita zvese, ndichikaita malessons ku Ring Drive nenhau yekuti Greatman anga atengerwa wheelchair. Saka partly I worked for Greatman's wheelchair ku Ring Drive. Zvakanako zvinenge hazvinangoipaka mwoyo wekubatsira. Greatman akatengerwa wheelchair yake zvakanaka. Akatanga kufamba newheelchair yake yemagetsi, tikafarawo tikati ai what a player part mukuti Greatman afambewo zvakanakawo zvinenge achifamba neelectric wheelchair yake. Kufamba kwenguva pakatanga kuzoyo ana Sulu, everybody was now chipping in vachibatsira Greatman. Sevhinewo angawandirwa nevanhu vobva vaimubatsira. I think Greatman akaita kakundikangano. Andikanganwa kudaro, andinambogumbuka indi Greatman andikanganwa nekuti ndini ndakazoshandira wheelchair. Aiwa, ndakafara ndikati aiwa kamunhu ukaona mumwe akutoro, you cannot feel entitled kuti munhu ndewangu. Ndakati aiwa zvakanaka kuti vanhu vese vabatsire mukomana uyu. Greatman akatanga kubatsirwa nevanhu vakawanda, achibatsirwa zvichitofamba zvakanaka kusvika Greatman boom, very famous, kutoita zvaanoita. Later on pakaita kunge 2 years Greatman anga asisanyanya communicate neni. Ndakafonerwa anonzani Mr Bwanya, his manager. Mr Bwanya vaya mbavati atoda kukuona ina Greatman nemudzimai wake. Vakauya kumba kwangu zikanzi tine muchato, Greatman ari kuchata February. Anoitika Greatman ari kuchata February nemudzimai wake amai Titi, but zvizhinji zviri kushota ari kubatsirwa neanonzi Tiyo Events. Ari kubatsirwa neanonzi Tiyo Events, ndiye ari kumuitira muchato. Zvakanaka, tafara kaGreatman wakuchatiswa nemukadzi wako. Ndafarawo ndaona murora. It was my first time kuona mukadzi wake. Ndakambomuona before mazuva ekuRing Drive, but ndakazomuonawo kechipiri pavakauya kumba kwangu. Ndikati chii chiri kushota? Ndobva vataura zviri kushota, zvakadai zviri kushota chikafu, kune vamwe vanhu vakavimbisa zvakadai. Zvakanakawo zvinengei, ndakateerera zvangu. Ndobva ndati inini dambudziko randiri kusangana nayo nderekuti neniwo ndiri kuchata. You guys you know ndiri kuchata. And inini unfortunately handisi kuchata zvekubatsirwa. Inini wangu muchato ndiri kuprovide nemari dzangu. I am paying my service providers. Handisi kuita muchato wekudoneterwa. Saka zvakatondiomera kuti ndikubatsirei, kuti ndibvise mari muhomwe mangu. I am sorry I can't, because ndine burden
ini nemurume wangu titori nestress, murume ari kumhanya nekoko kubasa, ini ndiri kumhanya nekuno kubasa kuti chidini tichate bhozi weduwo watowo padhuze muchato. Saka kuti nditi ndingakupei mari, I cannot, but what I can do is I can help you find mari kuti mubatsirike. Ndofunga makaona ndichivaposta, ndakatorwa picture navo ndikaposta zvakanaka vabudawo pajekerere. Vanhu webetserai, ndine vanhu vacho vakatobatsira, vakatouya kwandiri vakati amai Titi we want to help. No, don't give me the money because mangwana isine munyama. Wakada kubatsira munhu unonzi wadya mari, wakada kubatsira munhu wazodya madonations. Saka ndakati go straight to Mr. Bwanya and give him the money. Saka vanhu vakaenda vachinobatsira ikoko, inini I was not involved. Ndikati zvakanakawo zvinenge ini guys ndiri kuchatawo, saka ndine mastress angu, inini handisi kubatsirwa maharaka, handina kana donation yandiri kuitirwa from everything, from venue. I'm paying my service providers, I'm paying for my wedding gowns angu izvozvi ari kutofulaya kuuya, I paid for it. Handina rumbondidonetera, handina kana ari kundibatsira, you know, because ini ndinobhilivha kuti ndinokwanisa kushandira whoever anoda kuzobatsira nozouya, but ini ndenda bhadhara mari unlike zvanga vichiitirwa ana Greatman. Ndo excuse andakavapa, but ndakabatsira kuti vawanewo zvavanowana. Handitya tichadaro come day remuchato ndobva ndati don't worry, I'll provide you my makeup artist anouya achikuitirai, then I'll provide you mota. Handitya mota iyi even paitendwa maservice providers handina kutombotendwa, but motikari yangu yakatoshanda pamuchato, but handisi kuchemera kutendwa, but yakatoshanda. Wasu ndakamupa motikari yakanaka, ndikati Wasu drive, go there, do the makeup for free. Wapedza takura vabereki vemuchato uende navo kuvenyu. Handitya zvakanaka. Wasu akaenda achiblinga, motikari yakagezwa zvese zvakanaka. Wasu wakachikonoita mudzimai waGreatman for free because hatana tatisingade mari. Ndikasara kumbanja ndikauya ndichauya kumuchato later on. Zvakanakawo zvinenge ndobva paya tasvika paya Wasu aina unoita makeup, ari kuonawo zvaari kuona zviri shortage newatinoti ari kungosavheyawo. Aita makeup mukadzi waGreatman, handizivi kuti motikari kwanga kusina here or what. Wasu ari kuti iye akatakura mudzimai waGreatman kusvika pamheno paakasvikawo naye, ndobva azotakurwawo, ndobva vazoenda kuvenyu. Zvakanakawo zvinenge dzakuma 1 ndafonirwa mafoni ngiri amai Titi mudzimai waGreatman haana boots, mudzimai waGreatman haana boots. Ini ko munhu ari kuchata asina boots zvaita sei? You know, ini ndinoziva kuti muchatini anofanira kunyatsoonekera. Ini uyo ndafunga it was a Sunday remember, so all mashops anga akavharwa. Hama dzangu ndakatora boots zvakanaka nakowo zvinenge ndatora bhutu dzangu, handautora bhutu dzakashoreka. Ndakatora my best of my 2 pairs because I don't know her size. Ndakatora maindofeka size 6, so ndakangotora masize 6 yangu. Imwe yanga ine silver yandobhilivha kuti inoita pamuchato, neimwe yanga iri pure white iri open kumberi. Ndobva ndati isai bhutsu idzi timhanye. Handiti isai timhanye, mukadzi ari kunzi haana bhutsu kumuchato, zvinonyadzisa. Zvakanakawo zvinenge tapeka bhutsu dziya, uyo hutu tananga kumuchato. Tatosvika vanhu vakutobatanidzwa, mukadzi ari kunzi akapfeka mapumps. Ina tosvikawo ndakagumbuka ndikati ko wedding planner akadiwo kuti aone kuti zvinhu zvemudzimai zvakwana. Zvakanakawo zvinenge wedding planner why asinawo kuona kuti mukadzi akaita zvinhu zvese zvakakwana from everything, because if you are planning munhu anofanira kuona kuti chakashota ndechipi, chiri in place ndechipi. Zvakanakawo zvinenge ndasvika paye vari kubatanidzwa isi, tasvika vana mati tagara kuseri, taisamboda zvekuonererwa isu, asi takatoprovidewo zvinhu zvakaenda kumuchato, mota. Ndobva tagara edu kubheki, andamboda kuenda kumberi, ndakagara kumashure ndikati aini zvekuda kutora podium nekuda kutora attention. Ndagara kumashure, avanhu vakutouya maititi muri right here. Ndine kapepa kangu kebhutsu, ndakabata kapepa kangu kebhutsu, ndobva ndadedza Mr. Bwanya ndikati hazviite kuti tinopa mudzimai pamberi pavanhu aonekwe kuti apfekedzwa bhutsu. Ndaida kuzvitaura hangu, ndasingadi kuzvitaura, but ndakuzvitaura nhasi because most of you don't know. Ndakungonzwa ndakushaudwa iko nezvi, you don't know the part I played. I don't know why people like to talk. Tikada kusaita show off yekuti takaitawo part munoti taura, tikada kutaura moti taita show off. Handizivi kuti vanhu vanodei.
handina munhu wandakaudza izvo ndikutaura nhasi because muri kutaurisa pasocial media zvakanakawo zvinenge ndobva ndatora mukadzi dai ndaida kuonererwa ndaimupfekedza pavanhu ndakatora mukadzi ndikadzinga wese anga ari kuseri kwekombi ndikati ibvai pano ndine zvandoda kutaura zviri secret nemukadzi waGreatman zvakanakawo zvinenge vanga vane mapikicha vachida kutora ndikati hey get out because vanhu vaifunga kuti hameno zvatakuda kunoita kuseri izvo ndaida kumupfekedza bhutsu kuti vanhu vasaone kuti amaititi vauya nebhutsu zvakanakawo zvinenge mukadzi waGreatman ndakamutora ndikaenda naye kuseri handiti apromiswa kuti bhutsu dziri kuya but hadzina kuya ndobva abvisa bhutsu dzaanga akapfeka ndikati chokwadi ungapfeke bhutsu dzakadai pamuchato ndobva ndapa munhu bhutsu handiti ndobva ayera dzimwe dzakashinya openi ndo yakakwana ndikati mwari ngaakudzwe chienda mumakoti unofara nemuchato wako it's your day you should be happy zvakanakawo zvinengei ndobva makoti atopfeka bhutsu yake yakanaka paya handina wandakaudza kuti ndapa makoti bhutsu muchato wakutofamba paya tasvika paya amene wainzi guest aifanira kupefoma haana kuya ndaaprochwa zvakare amaititi makutofanira kumhanya-mhanya vanga chifanira kupefoma vashayika saka chipefomai ini ndandakatora remember ndaudza mudzimai waGreatman nemurume wake kuti ini ndine stress yemuchato ndobva ndatora microphone zvakanakawo zvinenge ndikati imi vanhu ndichakupai 1000 US muri kunzwa batai apo ndichakupai 1000 US kana mapedza muchato mapedza vakanga vapiwa hani munhu dzavo nevaipleja nevaidii ndikati kana mapedza zvose zvamuri kuita izvi muzouya kumba ndichakupai 1000 zvakanakawo zvinengei handiti nda kuti mupabata handina kuti oi 1000 ndakati mapedza zvamuri kuita maita zvose uyai kumba mapedza hani munhu mabva mene vanga vavaofa kuti vachaenda kuholiday ini vachanogarapo ndikati kana mapedza mozouya kumba ndini uyo zvakanakawo zvinenge zvaanaunswa paye vanhu vakatofara vakati aiwa tinokutendai ndobva ndadaro mistibwanya manager vambva vauya vakati amaititi even muri kuvapa mozovapa personally because mukavapa apa pane problem yevanhu vari kubirana kuzvipo hani muri kundinzwa zvakanaka ndikati kuchii chaitika kuzvipo ndikanzi kuzvipoko pane zviri kuitika ndikati aiwa ini handichade kubvisa mari ndichipa munhu kana kuti tiyo kana kuti ani ndichavapo vari vairi iye nemudzimai wake ndovatambidza 1000 yacho zvakanakawo zvinengei anditi paya muchato wafamba taimba ndakaimba vasikana ndakafadza muchato ndikajambisa nemufaro wangu wemwoyo handina godo ndinodai ndaida kuita kutsamwira Greatman ndikadai ndisina kuya muchato because pandakambomubatsira ndichishandira nhau yewheelchair kuti apiwe wheelchair yemagetsi Greatman akandikanganwa dai ndiri munhu anobatsira zvekuti wakazondikanganwa ndingadai ndisina kuya paakatouya ndakamulectura namanager wake ndikati aiwa zvamauya zvakanakawo zvinengei mataura ndakuda kutaurawo magrievance ekuti Greatman unokanganwa munhu ukabatsirwawo nemunhu usazokanganwe munhu ndakatanga ndatomulectura ndikati pati hazvinditadzise kuya muchato hazvinditadzise kukupa zvandendinazvo mota ndakaendesa makeup ndakaendesa ndakaita zvose hapana makeup akaitwa mahara nawaso haana kubhadharwa mota yakashanda mahara haina kubhadharwa mariyo ndakati wati kana mapedza zvose zvamuri kuita muuye kumba ndikupei mari zvakanakawo zvinengei ndakunzi ana maititi vaibvisa mari zvekuda kuita show off vachicontributa zveshow off isati tiite zveshow off dai taida kuita show off taigona ngotaura kuti tamupa bhutsu tamupa chakati taendesa mota but takanga takangonyarara zvakanakawo zvinenge tikafara tichifarira mumwe wedu saka handisi kuziva kuti pandakupinzwa ini kuti I'm responsible even pakatanga kuitika fracas tiyo uyu handitombomuzivi I've never met him akauya kwandiri politely akatondimhoresa ndikati handina kufara nekuti muchati anga asina bhutsu I am not happy you are the organizer saka ndatiyo aiwa mashops akanga avhara akasanangorowo mune zvakanakawo zvinengei handiti ndikati no ozouya kumba tizogara pasi nditiyo tiyo wacho hasati atouya kumba kwacho
ndakatoti ukaona nguva ozouya kumba zvakanakawo zvinenge handina wandakambenge ndatombonetsana naye vanhu vese ndakataura navo zvakanakawo zvinengei saka ini makundipinza panhau dzakadai kuti zvaita sei hamudiwo kundiona ndakanyarara ingawani ndakanyarara mazuva ndine runyararo rwakanaka handisi kunetsana nevanhu munongoda kungondipinza ndikaita zvakanaka hamundi appreciate ndikanyarara munoda kuti nditaure munodei kwandiri nhai vedu we inga ndakaitawo zvakanaka zvinengei ndakaitawo zvakanaka zvinengei ndikaita zvose so what is my crime here mari ndikatoti mapedza zvose mozoya ndokupai mukapedza hani munenyu muuye ndikupei mhosva yangu iri papi handina mboshamisira inini ndinogoshamisira neiko chandoshamisira zvakawanda zvatinoitira vanhu isu mazano hatichatotaure bhosi akaona kuti problem tikada kutaura zvatinoitira vanhu munotaurwa monzi muri kuita shofu ye she wanted to let people know no ndakatotaura out of my heart ndichakupai mari bhosi ndinovaziva kuti vanhu vane need vanoda kubatsirika zvasiri veshofu even now vapedza zvavari kuita vanongouya handitoziva kuti vakabva kuhani munhu here ndakungonzwa dzanoidzi pafacebook even iye ndatomutaura kuti wadii kundibata wakataura neni before waenda kuvanhu ona zvawakuitwa vanhu vamwari listen to me I know as much as you want to say inini I've got a soft spot for vanhu vari disabled vanhu vari disabled vanhu vane a special need ngatinzwisisei handina chandiri kutaura chakashata but ngatinzwisisei kana tichitoda kubatsira vanhu vari disabled ngatibatsirei vanhu vari disabled nemwoyo wese mumweya nemuzvokwadi vanhu vari disabled vanhu vari pana mwari chero Greatman achirasika panguva dzaanorasika ngatimunzwisisei yes we can talk but let's not get deeper in insulting a disabled person hama dzangu ndoda kukutaurirai kudenga kuna mwari anorarama nyangwe wakatsamwa inini Greatman ndakambomutsamwira but I have never cursed him the way I have seen some of these comments people saying about him. Greatman anorasika Greatman zvatinotoziva but let's not say these evil words towards this person. Take note, this guy is disabled. Anorasika, yes, hazvina kumboramba but zvekuzodzika nekuudza munhu urema zvakaipa vanhu vamwari. Inini chaiye akatomborasikawo panguva yandakamubatsira neuche but handina kumbobvira ndakamukesa. Iyewo anobatsira wacho iyewo tiyo kana akabatsira nemwoyo wese asina chaakatora asina chaakarimuvha asina chipo chaakatora aiwa tinongotenda Mwari. Do you understand? Tinongotenda Mwari naizvozvo. Kana asina chaakaba asina chaakadii. I think paida ngozikanwa naGreatman ndepekuti ndoda kuziya zvabviswa kwete kuti anga ari greedy. Of course aifunga kuti muchato uchamuyambudza. Of course aifunga kuti achawana mari. Of course aifunga kuti achawana chii. Dzimwe nguva numbers lie. Kune vanhu vanoita manumbers but pasina kana mari. Vamwe vanhu vanenge vauira kudya, vanga vanga vauira kuzowitnessa kuti muchato uyu muchato chaiwo here. Vazhinji ndozvo vanoita pamichato. Vazhinji havatobvisi. Neivo vakapleja zvefeki, whether ihama, whether ichi, don't do that. Because you give somebody hope yekuti mapleja. Izvozvo kana zvainzi hama dzemukadzi dzakati 600. You cannot do that with 600 then hamubvisi 600. That is not right. Inini as much as ndiri kutaurwa nekudini, hazvindiita sekuzovapa mari yacho. Neundakavati muzouye. Musi wandakavati muzouye wachona. I think of late musi unono ndakazoita accident kana vakazombonditsvaga but handina kumboona kuti vakazombonditsvaga zvembiri. Asi ndakati vati muzouye kumba. Handiti? Aida kungozivawo pamwe ndizvozvo. Angadei akangomuzivisa hapana kana chakamboipa ungoti mira ndikuzivise wangu. Vanhu vese vaive vakataura but havana kudi kubvisa anything. Naivo vanhu vanobvisa zvinhu voti tabvisa. Munototi munhu ave nemahigh expectations ezvinhu zvisipo. How do you come on a wedding moti tabvisa chakati iyi musina kubvisa? So Greatman, he feels like akabirwa because vanhu vakati takabvisa. Do you understand what I'm saying? He feels kuti takabirwa because ari kuti vanhu vakabvisa. Handi mazvona? He feels kuti vanhu vakabvisa.
zvinhu zvakabviswa izvozvo pamuchato hazvisi zvatiyo ndezvagreatman. Do you get what I'm saying? So whatever zvakaona after muchato hazvisi zvatiyo. Saka let's not say anga asina right. Ane right yemagifts ake, magifts ake. Asi kana magifts asina kubviswa zvakangonaka, anotsanangurwa mune zvakanaka natiyo wacho kuti hello Greatman, zvipo zvauri kuti zvakabviswa hapana. Panga paine eco cash, panga pane swipe, toona kuti pane vakaiswa here eco cash, pane vakaiswa, hazvina kana problem. Andione kuti zvaifanira kunzi haufanire kubvunza, aifanira kubvunza. It is right. Do you get what I'm saying? So what I would advise, vision ya Theo aina kuipa. Inini what I would advise to Theo, I don't know Theo ini handitombo muziye and handinei zvokuti zvakasodini, but Theo, what I'm advising to you, this good heart that you want to do to the disabled, if you are doing it to the disabled out of a good and pure heart, usamire ramba uchi batsira mune zvakanaka. But if you are doing it for you to benefit, ndikutaurire kudenga kuna Mwari anoona. Mwari ane maonero ake, anogona kuona zvakadzikadzika. If you are doing it mune zvakanakawo zvinengei, Mwari ngaakuendese mberi. Ramba uchibetsera bozi. Everybody deserved to be loved, whether disabled, whether crooked, whether blind, whether deaf. Everybody deserves to be loved. Everybody deserves to be happy. Iwewe Theo kana uri kuzviitira zvakanaka, mune zvakanaka kuti aiwa ndoda kuti vanhu vane madisabilities vabatsirike, vafarewo, uchivaitira out of your heart, Mwari ngaakuropafadze. Asi kana uri kuitira kuti udye mari dzemadisabled, ubenefit, Mwari ngawakuparalyze, iwoyo munamato wandinotoita. Asi kana uri kuzviita nemwoyo wakanaka, Mwari ngaakukomborere ufunge. Apa vashoma vanofunga vanhu vari disabled. Ende iwe wakaita zvakanaka, takaona zvawakatoita kuna anonzani vakapedzera kuchata vaya Snikiwe and husband. It was very good. It was very, very good. If you are doing it from a pure heart, Mwari ngaakuitire zvakanaka. Ramba uchiita, tinotosapota. Ndosaka takauya isu tikamira handitya. Zvakanakawo zvinengei. Greatman kana ane chipo chakawana, zvese zvipo zvake havisi zvatiyo bosi zvaibvisirwa Greatman. Handiti ende muchato unogona kuchata wowana, ugona kuchata wowana loss. Zvinowanika pamuchato. Handiti Greatman, whoever akatanga kuya pasocial media was wrong. Nyaya iyi mungadai makangotaura kuseri. Vemanewspaper vari kutaurwa ava ndo vakatsvaga vanhu vachinointerviewa vanhu vakataurawo masaidhi avo and what not. Greatman, iwewo Greatman semunhu anobatsirwa hanzvadzi yangu, pota uchisa pride. I know you feel like people want to use you. You feel like people vanokujairira. You feel like vanhu vanokuona kunge you have a ground to stand your ground, but usakanga nokuti kuappreciate, kurangarira vanokubatsira, usavakanganwe nekuti ndo vanhu vanokubatsira. Kutovati aiwa ndinokutenda nezvamakandira, bozi upenyu hwekubatsirwa hwakaoma. Vedu vevanhu havana mari, vanhu vari kutambudzika. Upenyu hwekubatsirwa hunonetsa, hunorema. Saka kazhinji kachona appreciate. Appreciate, you will also have a right to know kuti zvawapiwa zvafamba sei, but you approach it in a good way. Usina kuita kugumbuka, usina kutsamwa, usina kudini. Ungadai wakauya, even vekuzoenda social media. I am just a couple of minutes away. I don't know kumba kwakwa exactly, but I'm a couple of minutes away. My driver moto uya my Titi chauya kuno tine nyaya tinetsa inga one mainditaura one. Even pa muchato maitaura zviri kunetsa. Even pa maitaura nonga mvonga mpopoto yemapresence yakatangira musi wemuchato ikatonzi pamapresence pane zviri kuitika. So kana muri kuda kubvisa mari yacho mutsaiise uku. Ndikati aiwazve inini ndichavati vauye, handisi kuiisa uku, but ndati vazouya